Hello guys, talk to you kuchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions zitandinoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Muzvara nhasi tine nyaya regai tipinde munyaya mungozvinzwira. Ndakakrosa Limpopo vatete kuzama kurarama munyika yakatakura kurema, so vatete ndakanowana imba yekuseri cottage yandairoja. Vana mastanda vaive kapu yechidiki yaiva nevana vadikiwo vaviri. Vatete mastanda akandigamuchira nemaoko maviri zvakandishamisa, nokuti mapepa nhau taingoverenga tinzwa kuti Masasko nemazimbo akarimirana kumuganhu. Vane ukama wagonzo naKiti wekungogara vachimarana-marana. So ndakashamisika namastendi vangu vachiratidza kundifarira kwakanyanya. Pachifitifiti ndainge ndaona ainzi maxenophobic attacks kune maforena. Maforena anobva nyika dzakaita seZimbabwe, Zambia neMozambique, asi maforena anobva kuna Pakistan, asi maforena. Zvinhu zvacho so ayas. Anyway, yemaforena regai tigoinzvera musi. Vana mastanda vangu ava vainzi Mr. and Mrs. Suma vaiwirana zvakanyanya vari bandi neBurigwa. Usina kuudzwa haungazivi kuti vaSuma vaiva chizvarwa cheMozambique vakazowana ugare wemuSouth Africa nekuda kwamaisuma vaiva chizvarwa chemuSouth Africa. Tete ndaiva ndanzwa makuhwe kuti havagariki navo, vanopinda mabhawa. Izvo bodo vakadzi ava vaipendwa nebhurashi rimwe chete, kutori nevanhu vari different. Baba Suma nemudzimai wavo vaiita zvekutengesa. Chero hazvo ndaigara kuseri, hapana pavakambozviratidza kuti ndiri muroja kubackyard. Sezvo ndanga ndakuitwa hama yepo, bhavhadhe rangu rakasvika. Ndakatoitirwa chipati nyana chikafamba zvakanakisa wena. Ndakapiwa present nevana tete vakati ndigovhura pandinenge ndasvika mumba mangu. Ndakasvika murumu mangu watete kunovhura kudai, wanika mune katsi yakanditarisa yeblack. Asi yaiva joke here revanava. Vanava vari kutamba nenhere. Ndakati dai nguva dzafamba kwaedza ndadzosera kiti iyi kwandinobva. Kiti nevaroi zvinofambidzana. Zvinonzi kiti inoshandiswa nevaroi. Anyways, ini ndaida hangu imbwa pane kiti. Mangwana kwakaedza ndikanodzosera kiti yekuve nevayo. Maisuma vakati yaingova kiti zvayo, no need to be worried. Vana vavo vaiva nekiti zvakare, uye zvaiva rude kudzosera vana kiti. Vakati ndisaneta nekufidha kiti iyi, vana vavo vanenge vachifidha pandinenge ndaenda kubasa, so ndaisamboita wari kana nepadokosa. Aiva mahwani vatete. Kiti yacho ndakaita kufoseredzwa chaiko. Ndakazongodyira uroi mukunyara ndokutora kiti iya, asi moyo wangu waive usina kugadzikana. Mwedzi miviri yakapfuura ndina mangoi uyu, kana kumuona kuti aripo. Chake kugara zvake pakona, ndainge ndapiwa cushion rekuti agare kana ndisipo. Umwe musi ndakasangana nehupe dzakandikatyamadza. Taita kunge ina mangoi uyu tiri kufamba tiri murodhi. Mangoi taifamba takabatana maoko tienda kubhengi kunotora mari paATM. Magadhi akazviona pabhengi kuti pane zvisina kumira mushe, kwakutanga kutidzinganisa. Ipapo mangoi ainge asanduka kuita munhu. Takamhanya kani kuhope ikoko, asi namangoi hatina kubatwa. Vatete ndakamuka ndakacheneruka kunge skonzi, ndichidikitira semunhu aitomhanya zvechokwadi. Ndakasimudza musoro ndokuona mangoi uya akatochila wena pakushini pake. What was trying to happen? Sure, kusurikirwa zvekurota katse. Ndakafunga kudana munhu andaifambidzana naye kuti ambouya andione. Ndaifambidzana naAlex aiita basa rekugadzira magetsi. Atete ndainge ndaita homework dzangu ndikaona kuti mudzimai kumusha Alex angasina zvake. Paitwa neurongwa hwekunorora paipera gore. Ndakati Alex auye tikadya tikatanga hedu kuona movie. Pakati pausiku ndakapatika Alex achimuka achiridza mhere. Akati mangoi ainge asanduka kuita munhu, aida kumudzipa achinzi asiyane neni zvamuchose kana aida upenyu hwake. Vatete ndakangozvidhisimisa sehope, asi deep down ndaiva worried. Kwanga kwava kechipiri mangoi achishanduka kuita munhu. Alex akamuka akadzokera kumba kwake. Akandisendera message kuti ainge asachakwanisi kuramba aineni. Chokwadi kurambirwa hope here, hope chaidzo zvakaoma. Mwedzi mishanu yakapfuura ndikarota hope kiti ichishanduka kuita munhu zvakare, asi apa taiva mumazishopu maombe aya. Kiti yaiba mumatil pasina kana iona. Pasina mazuva maviri ndakareceiva token zvinzi ndaishanda nesimba. Kuti mangoi nemari iyi zvaive neukama, kana zvaive neukama, ukama hwacho hwaive pai. Vatete pane chaive chakaminama apa, kuti mangoi ndiye aiva ndirambanisa naAleki. Chii chaitika?
ndakafunga kuenda kuchechi yenguo chena kuti ndinzwisise direction yainda neupenyu hwangu. Zvandakaudzwa nemuprofita zvakandipedza. Yandaiti peti mangoi yaisava mangoi, asi kuti paive neushereketwa pamberi peropa rangu. Ndaishandiswa ndisingazivi. Ndakanzi nditenge munyu wematombo waunamatiri. Ndakaita sezvandakaudzwa vatete, ndikamwaya rumi yose namangoi kusanganisira. Mangoi akachema vatete akandipa mucheka kudama rangu rerudyi. Zvaiitika senge ndaipiwa gwati neruoko rwemunhu. Pari potyo pagoni pakabva paita noko. Vakaona kiti iri nyoro, vakati painge pasina kana need yekugeza mangoi. Vana vavo vaizozviita pawikendi pavanenge vasiri kuchikoro. Ndaiziva hangu kutaura kwechikuru zvainge zvaiitika vaizviziva, asi mubvunzo mukuru ndewekuti vaiziva sei. It's not like marume edu aiva paside nepaside. Paitwa nekamufambo kubva kumain house kusvika kucottage. Kusara kwekuti ainge asiri mangoi ari normal sekutaurika kwazvaimboitwa naAlex. Kuti ndakapiwa chikwambo monitoring spirit, ndakaona kuti hondo iyi haichadi madzibaba kana kuti chii, asi vakuda ini mbune ndipfugame ndichikumbira kukundiswa. Kukura kwangu handina kumbonzwa kuti kiti inopa munhu mambama kwaitova kwekutanga. Ndakanamata vatete, mweya mutsvene ari mubatsiri wangu. Mangoi akatanga kuchema achimaramara pasi. Vanasuma vakauya vakatanga kunoka padho. Ndakaignora vatete zvemanoko ngazvimbomira. Mangoi akatanga kuita senge ari kubayiwa nemabayo vatete ndiyezi. Zvekunzi kiti ine 9 lives kwete. Ndakaisa muplastic vatete kwava kupfuura ndichitenga parafini yangu ndokuenda kusango ndikatopisa. Mweya wepamba pavasuma wainge wachinja. Zvekuva friendly zviya vatete zvainge zvapera. Uchinyatsoona woga kuti pakatsamwiwa. Ndati kungokwindimara hanzi dambudziko raunaro hauterere, hatingagari nenhini pano, so beta utsvake imba unogara kwako wega. Ndakainda vatete, ndaiziva kuti kufa kwekiti pane zvakanganisika mukati meupenyu hwavo. Chokwadi kufuma nekushandisa mushonga kuvana vevamwe, no never. Ndakabva pamba pavo ndikanzwa nerunyere kupe kuti warehouse yavo yakatsva. Vakangova vanhuwo vari kuzvitamburira munyika. Tsvatuwaro vakanyangira yaoma. Alex neni takazodzokedzana tikazororana. Takamirira muchato paEaster munokokwa tete nevese vanokwanisa kuuya paEaster yegore rino. Mbiri ipiwe musiki. Zvakaoma. Moziva zvinhu zvinoitika muupenyu. Zvakaoma. Alright. Tazvinzwira inyaya inodisturba pamunogara padzimba dzevanhu. Ndoziva kuti muchiroja umu munosangana nezvinhu zvakawanda. Ndainzwa mumwe achiti haurari, unenge uchikigirigirigirigiri uchiya kuti ko chii pamba pevanhu. Zvinhu zvacho imbotitumirai nyaya dzemalendas, titumire nyaya dzemalendas tokuhaidhai, musarega nditi. Alright, regaiti pane nyaya ndakatumirwa namama, ndine dzimwe nyaya dzemushonga dziri kutevera, but regaiti tange taverenga nyaya ndakatumirwa namama vatambudzika nemurume wavo. Anti makasimba here? I'm a young woman in a late 20s. Ndingangoti I'm happily married. But kana murume wangu adhakwa, it's a different story. We got married last year and now tane mwana. So before we got married, I was supposed to meet him near my home since I stayed in Vabereki. My car had an issue which resulted in him waiting longer. I then got Kwari after 2 hours and akanduza mashoko only to apologize. Ndikamurekerera. We got married tete and Adedi Kunyepa is the sweetest man ake. Now anotaka dhakwa tete ndinoona hora ende ndakungogara ndichitya kana weekend ikasvika. Last week he went kubar and left mota yake akati ndizouya kuzomutora neyangu kana ndakubva kwandanga ndaenda. I got kubar kuya varamba kubuda achiti pinda mubar and pay off my debt cause ndapedza mari yese. I just went mubar leaving my baby mota na auntie wake. I paid. Ndakuti munhu handei, munhu akaramba kubuda until ndaramwa. Then I left. Lakutosvika kumba he called me akati dzoka unditore. This was around 9 p.m. Apa I had to go drop off auntie kumba kwavo kuti vambosorora. On our way, baby started crying and the drunk him started saying, if you stop this car, tiri kunetsana, siya chema. I tried to drive but baby hana kunyarara until ndazongomira pa-N Richards and asked him to drive. I didn't want again because he was drunk. Akabva aramba. Ndikati, so let's wait a bit ndimuyamwise mwana. Kana ndaisa mwana pazamo, he would come obvisa mwana pazamo until ndazoramwa and started crying too. Baby akanyarara and we proceeded. We got home and mwana anga akuchema again. I then stopped ndikati regai ndiyamwise ndiri mota
since we were already home. He came kuzogara very close to me kuback seat and said, ungazobiwa nevanhu ava. Akanditorera mwana, and inini I cannot stand the cry of my baby. So ndakatera mumba only for him to say I'm spoiling the child and I'm teaching him values asiriwo, and I'm also teaching him kusada baba wake. Mwana uyu ane 3 months tete. Ndomudzidzisa chii honestly. I just kept silent hangu kwakuwaridza pasi and slept nemwana, and he knocked off. Next morning I called vamwene. She tried kutaura naye and he said he will change. Then the next week we were called nema relatives angu for dinner. Takaenda and he was drinking until he embarrassed me akuita zvisingaite in front of my relatives. On our way home I was driving and baby started crying, and he did the same thing zvaakaita last time. I got tired nekuudza mama wake cause hapana chinochinja. He starts arguments neni when he is drunk and it frustrates me. Nezuro he came kuma 3 AM chaiko and started kumutsa mwana. Apa I had work the next day. He tried to start an argument which I ignored. Tete, I'm getting scared. I'm no longer happy marriage because he doesn't want to change. He doesn't apologize and ndini ndinozongosara nestress. I don't mind nekumwa kwake, but ndakungogara ndichitya kuti one day kwakandirova. He's not a kind man when drunk. Ndoudzwa mashoko, ndodini veduwe. Saka patatanga kumsoro kuvati this man is sweet. And vati I got married to a man, we are happy, he's sweet. Pane unaiswa anawo kana asina kumadoro. Then pane imwe behavior vanoita kana amadoro. Then pane zvakare nyaya yekuti kana mwana achimwa zamukonzi mubvise. Varume, guys, I don't want to lie. I'm also a mom. I think it's a common thing in men. I don't know why they do that, and it's irritating. Kana mwana achingoma mukaka, murega amwe mukaka. Pandoita kamwe ka problem. Ndakaona vamwe vakadzi vazhinji vachitaura kuti kana uchiyamwisa mwana murume anoita kunge akutoita zvimwe zvijealous so. Handizvi understand. But mama, what I can say to you is you need to sit him down. Asina kudhakwa. Handiti mumuudza kuti imi kana madhakwa, there's a way that you behave and I don't like it. Because unohamuna achiti ndakumwira doro mupopote. Doro rinobvisa nyadzi. Asa zvire kuti zvaunenge ushora unenge usingazi unenge uchitosiva. So what I'm saying is tell him kuti no, this is a baby. And the only thing that the baby knows kuma mukaka. Saka newe uchiita kuti mwana atadze kuma mukaka handisazivi kuti what kind of a person are you. Inyaya iri kutaurwa hanzi pane nyaya yanetsa yekwaya pasocial media. Iyi handijamba nanisandai waregai tiverenge tiwo tiri kufamba sei. Makasimbere vatete nyaya yekwaya yanetsa pasocial media ndeyechokwadi. Ndinoti ndeyechokwadi nekuti ndakazviexperience. Zvakaitika kwandiri ndakararama mazviri. Zveabuse iri kutaura ichokwadi. Varidzi vekwaya vari nemazibosi eko ari kuita kufadaya nevana vevanhu. Ende mukatarisa age group iri kwaya yacho hakuna vanhu vakuru kwete kwakazara mayouth. Ende zvekunzi Satani akagara kuvanhu vanonamata ichokwadi. And because vanonamata hapana nofungira kuti zvakadai izvi zvingadai zvichiitika. Seni vabereki vangu pandakatanga kuita zvekuchechi nekuenda kukwaya practice vakatofara vakati at least mwana haana kuenda kumadrugs, asi wozonzwa the depth of abuse iri kuitwako unoona kuti zvakangooma hazvo. Tete ini ndakakura ndiri munhu anofarira kuimba uye ndine chipo chekuimba. Voice ndakapiwa zvangu. Vatete ndichikura ndaimba mushawa pamberi pegirazi ndichipfeka ndichifamba kuenda kuchikoro. Pandakatanga kuchikoro ndakatombopinda mupercussion ndokuzopinda muschool choir tienda kumachoral competition zvichitofamba zvakadaro. High school yangu ndakaenda pamission school pandaitova choir zvakare. Ndakapedza chikoro changu zvakanakisa kwakuendawo kucollege. So pandakazonzwa kuti kune auditions for a praise and worship group muguta guru, handina kumbofunga ruviri sekuti zvekuimba izvi zvainge zvagara zviri mandiri, chide zvikazoita zvegospel the better. Vatete ndaida kuenda kunoimba munyika, ndingadai ndiri backing vocalist kune umwe muimbi ane mukurumira munyika ino yeZimbabwe, asi ndakadecide kuimba nziyo dzerumbidzo. Auditions acho kwakauya vanhu vakawanda, asi zvaimeka sense kunge uchigarira pedyo kuitira kuti uzokwanisa kuuya kupractice tichiita marehearsals. Ini ndainge ndisina dambudziko nekuti ndagara ndaigara muguta guru, saka kuenda kupractice kwaingova kukwira kombi tisangana patinosangana nevamwe tichiimba. Zvaiva nebling kunzwa kuti uri muchakadaro praise and worship tichipfeka mauniform edu tichipefoma magig
akasiyana-siyana. Nhamo chaiyo yakazotanga pakawanikwa gigi rekuenda kunoimba kuKenya. Kwaiva negospel concert iri international kwekuti kwaiuya vaimbi vane mukurumbira vanobva kune dzimwe nyika pamwe chete nemamwe gospel groups ataikura tichiona paTV. It will be a dream come true kwandiri kuona vanhu vatakakura tichiadmire in real life. Vatete paselection yevanhu vanoenda apa ndipo pakatanga ma1 vasikana vechidiki kusanganisira ini takadyiwa nemabosi. Zvinhu zvandisingadadi nazvo vatete, asi ndakamanipulatwa nevainge vagara muindustry vachishandisa advantage yekuti taive vana vadiki. Chekutanga. Chechipiri vaiza kuti taida kunge tine exposure yakati so pakudaro apo vatete ndipo pakatanga mvenge. Chimwe chaitwa nemabosi edu vatete chaiva kuvenganisa vasikana vanoimba, asi izvi zvaitwa zviri intentional. Vaizvitira une vaitosiva zvavaiita. Takatanga kudanwa one kumaofisi emukuru wedu aiva murume aitova muparidzi zvakare. Waibva wadanwa ndinoda uite pitch yourself to me. Takaita confusion kuti vaigoti pitch yourself sei. Tainge taita auditions tikapasa. Ende vatoripo zvakare. Vatete chandazodiscover ndechekuti ipo pamaaudition vanenge vatovhima kare. Vangomirira opportunity yokuzoita strike. Saka opportunity yainge yasvika kuchindwa kuKenya. Painge paita zvendege yanuwirira apa, so vaiza kuti first timers kukwira ndege aizodyira nekuvhundukira zvinova zvavaida. Takaenda kuoffice kwemuparidzi ariye zvakare muridzi wepraise and worship team zvikanzi ndaiqualifya kuenda kuKenya ndigozoya room 101 pane imwe hotera. Vatete ndakazozivei kuti ndafungirwa dende, ndagayirwa mahora chaiwo. Vatete handiti zvose zvainge zvanzi zvaringana. Nhasi handizivi kuti ndainge ndonotsvakei kuhotera. Ndakasvika kuhotera vakandibata chibharo. Ndinoti chibharo nekuti ndainge ndisina kuita consent. Zvainge zvisina kuwirirana mukati. Ndakambunyikidzwa. I can't believe nanhasi kuti umhandara hwangu hwakaenda nemuparidzi ane praise and worship group. Zvaanoparidza handizvo zvaanoita. Muparidzi apedza akabva ati wagona ndizvo zvinoitwa nevasikana vakangwara pataundi. Ndakabva mu101 ndichifila deti chaiko. Chii chainge chaitika ichi? Handina kuziva kuti handisiri ndoga ndaiswa mambure kunge hove. Tainge tatowanda. Yainge iri system yake. Takazoti totanga hedu kugwabvura kunhengo dzedu. Aiwa, paunoona kuti hauna kungwara, kubuda mvura inonhuhwa kunge kambwa kakaora. Ndakaudza Shila aiva shamwari yangu, akati naiyewo aiva nayo siki iyi. Akanditsanangura zvainge zvaitika, ndikamuudza zvainge zvandiwirawo. Vatete tikaona kuti tinogona tisiri tega, takatambwa 10 ya ko taigomitei. Sezvandambotaura pamusoro apa kuti mufundisi aifarira kurwisanisa vasikana kwanga kusiri kupata kana kwaiva kukonzera disunity on purpose, kuitira kuti vanhu vasashare maexperience avari kusangana nawo pamberi pemuparidzi. Vatete ndakamba kutaura kuti taiti tikaiwa kunoimba kumaconference emuchurch kumusangano yakasiyana-siyana. Kamari kawaipiwa waingoti heanoi mashura kaiva kasingakwani. Asi despite that we stayed nekuda kwestatus yekunzi ari mugrupu rakati rekuimba. Pakazobuda nyaya idzi handina kushamisika. Nyaya iyi yemakwaya yakaitika kwandiri ndiri victim nokuti akamanipulata situation to his advantage. Ndakazosiya grupu iri asi handizivi kuti zviri possible here open rape case. Nhasi chaiyo ndinonzwikwa hazvizonzi waimbovepi or alone. So guys, ini handizivi hangu kuti nyaya chii chiri kuitika pasocial media and all zvinhu zvacho ndomboona ngokuenda paFacebook. Saka I don't know kuti inyaya yechi, but kana muchiziva kuti inyaya yechi, you just let me know. I also have to go and check it. The problem is right now the time is 9:45. Pandopedza maybe ndogona kupedza tongoti na10. Bona 10 kusvika na11 ndienda kueditor. Kana kusvika ma12 pandozoseva ndobuda ndoenda kutora mwana na1 na2 ndakutora umwe na3 ndakutora umwe na4 ndodzoka, you know. So I don't have much time to be on social media and all, but you just let me know if you know the story. Regai tipinde munyaya inotevera suitcase yenhaka. Hello taters, how are you? Ndine story yangu yandiri kuda kuti mushare nevanhu paplatform penyu kuda zvimwe 1 or 2 vangabatsirika. Ini baba vangu vakaberekwa mufamily yaive ne5 boys nemusikana 1, vatete my Mavis. Vatete ndichikura zvese zvaive zvakanaka, hama dzedu dzichifambidzana. Vatete vangu vakazorwara, vakaita ovarian cancer vakashaika. Nhaka yakagoyiwa. Ini semuzukuru musikana ndakapiwa a very nice suitcase, genuine leather, raiva ravatete vangu. Vainzi vainge vabva naro kuwenera ichapisa mazuva ayo
uye raiva pamoyo pavo zvakanyanya. Ndakakwevana nesuitcase rangu ndikanoisa pamusoro pewardrobe vatete, raiva rinozi vintage leather, haachawanikwi type iyoyo. Vatete, regai ntaure ndichiti pakabhaizika. Dai ndakaziva kuti ndizvo zvandichasangana nazvo, dai ndakagara ndaramba sesuitcase sekuti rakazondiunzira maproblems mahombe mukati meupenyu hwangu. Chisina kuzikanwa nevanhu pandakapiwa suitcase renhaka ndechekuti suitcase rangu raisava ordinary. Tete vachibva naro wenera vaitoziva zvarainge rakatakura. Raivaitisa mari nekuti ndimo maigara zvinhu zvavo. At first glance waingoti isuitcase nje. Koraigoonei iro raigara pamusoro pewardrobe. Waiti wakarara wainzwa sekuti mumba muri kudzaniwa. Mumba mune vanhu. Dzimwe dzenguva wainzwa chikwee womukobatidza light woona hapana munhu. Life yangu yakatanga kusameka sense. Mukomana ndaifambidzana naye akandidhampa, hanzi uri kuita senge chembere. Indaitoshaya kuti zviri kufamba sei vatete, nokuti maproblems mukati meupenyu hwangu akatanga kunyuka pakauya suitcase renhaka mukati meupenyu hwangu. Vatete vangu vainge vane mari dzavo. Vaingoti vakaita mari kuSouth Africa ichanziwenera. Kuvabvunza kuti vaiitei, waingonzwa zvichinzi ndaishanda, asi vanga vasingatauri chacho chavaishanda. Vana vavo vose vainge vakapera kufa. Murume wavo ndiye aiva akatotanga. Taifunga kuti kuroiwa, asi mukuzozvitsvaka takaona kuti kuroiwa painge pasina zvapo. Vatete vangu vainge vanoita zvekuhodha zvikwambo zvacho zvaigara musuitcase. Suitcase randainge ndapuwa renhaka, so automatically ndaiva ndatoita inherit zvinhu zvavo. Waiti ukavhura suitcase iri masikati, hapana chaiwaiona chaiva out of this place. Asi manheru ma1 anenge atanga. Ndakazoudza wana baba zvandainge ndasangana nazvo, vakafamba vakanzwa nezvesuitcase. Rakasimudzwa suitcase iri vatete, zvikanzi rinoiswa pamusoro peguva ravatete. Vatete, inini ndakangogezwa pamapopoma ndichinzi ndisukwe zvandainge ndabatwa. Pari zvino ndava right hangu, asi zvechokwadi suitcase raiva randiparira. Apa zvichinzi zvinhu zvenhaka hazvirambwi, unotogamuchira. Ini ndaiva ndagamuchira urombwa hwewenera hwandisina history kuziva kuti zvinofamba sei. Ivo vaiziva kuti zvinovabhenefita sei. Kana ndiri seni handina kana benefit yandakawana, asi kutambudzika nezvinhu usingarare. Mazuvano chero hama yangu ikatungamira panogoyiwa zvinhu ndinoshayikwa, chakatanga ndicho chakachenjedza. Nezuro ndaitofunga kuti unogona kutongonzi ko ndingashaya toraka zvinhu izvi. Ndikafunga kuti you know what, like right now I'm becoming a minimalist. Anditi ndiri munhu ano minimal. I don't want a lot of things. Ndoda hembe shoma, so ndinobvise ndo. Now ndofunga kuti unozonzi tora ma-t-shirt. Ndoti aiwa, I'm actually decluttering, so why would you want to give me clothes? You know, but kunonzi zvinhu zvechi zvenhaka hazvirambiwi. Saka manje I'm just thinking wasvika pasituation yakadare kuti unopiwa suitcase. This is an old suitcase. Rukunzi rakabva kuwenera. Munoziva wenera? Kare vanhu vachida wenera, it was like a VITS. It was a VITS program. Yaitora ma-employees kuMalawi, Zimbabwe, Zambia vachiuya vachizoshanda mumamine. So now kana kuri kuti imagine monakira kudhara kuma-1970s kana kuma-60s kana kuma-80s, I don't even know. Now wasvika upiwa suitcase rekuma-60s. Ini ndichideclutter ndorisa paisuitcase tapinda munyaya yedu inotevera. Tine nziyo yatatumirwa pano inonzi Napitapi, yakaimbwa hanzi it's a Zimbabwean lady who's in love with a South African Xhosa guy, combining the nations with their love. Ndoda kuti mudinde pachannel apa, vane 253 subscribers. Mungonosvikawo moteerera nziyo yacho inotapira fani ine visuals. The visuals are very nice. Mungosupportawo mwana wedu, anditi mwana wevhu akaimba nziyo yake nechishona, chivaimbisa maXhosa wacho vaimbisa nechishona. Emika sandambona zvakadaro. Munhu wese muchingobva pano munoti tatumwa navatete kuti tizokusapota. Musarega nditi. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Vatete makasimba here? Ndauyawo kuzoshare story yangu yakaitika kwandiri ndine 19 ndichangotanga college. Ndainge ndakadambura mastudies angu pa-A-level zvakanaka. Vabereki vakafara kuti ndaiva ndapedza chikoro ndisina kumitiswa
kuperera kumadrugs. Nzvimbo yekuenda kuuniversity yakatsvakwa chop tete, hazvina kunetsa because ndaiva STEM student. So ndakasvika ndikawana good program vatete zvekuti dai ndakaipedza dai ndiri kure, asi handina kuzokwanisa kuipedza. Ndakawira makumbo akashata nekuda kwepeer pressure, kutya kunzi ndiri muBaranzi. Vatete pandakawana nzvimbo pane imwe university nemukurumbira, vabereki vangu vakandiendesa nemufaro kuuniversity, vaine high hopes dzekuti ndichazoita upenyu hwangu hwakanaka mune ramangwana. Vabereki vangu vakanditsvakira pokugara pakanaka anenge maboarding house. Kwataigara takawanda, asi pane mafacilities akanaka, even caretaker anga aripo. Vatete, regai nditange kutaura ndichiti chikuriro changu chose ndange ndisati ndakamboisa doro parurimi rwangu. Asi pamba pandakanogara apa paive nevasikana vaimwa zvavo doro. So umwe musi Natalie, umwe wevasikana vandaigara navo, aive nepati. Munhu wese aigara pamba apa akadokokwa. Mugoona ndainge ndatomboramba ndaida kuenda kulibrary, pane assignment yandaida kupedzisa, asi ndakavhevhetedzwa nevamwe vangu ndikaenda kupati kuya. Ndakapiwa doro nekutya kunzi ndakasara, ndakabva ndamwa. Handizivi chainge chakaiswa mudoro rangu vatete kuti chii, asi ndinorangara kuti ndakamuka ndiri padivi peroad ndiine ropa pamupend rangu. Vatete, zvainge zvisingadi Harvard professor kuti vandiudze zvainge zvaitika, nokuti ndaisava kunguva yangu yevanhukadzi. Zvakare peni yandainzwa kunhengo yangu yakandiudza zvandaitya. Ndaive ndabatwa chibharo ndakarara ndakadhakwa. Nani sei kuti vaive vangani handitozivi, kuti vanhu vandaive navo ndivo vaive vandirongera dhiri here handichazivi. Ndakafamba ndikaenda kumaporisa ndikanotsanangura nyaya yangu, ndikaendeswa kuvictim friendly unit ndikapiwa PrEP pamwe nepiritsi rekudzivirira nhumbu. Kubva musi uyu I've never been the same. Ndakatanga kuita temper tantrum, kungonzwa kutsamwa out of nowhere. Ndaifila betrayed vatete, betrayed nevandanga ndaenda navo. Nanhasi ndinofila kuti vanenge vaiva mumudhiri umu because kubva zvaitika chituko ichi vese vakabva vabva panzvimbo vachiti vawana kumwe kwaiva nani kwekugara. Vanenge vakandiita pimp out. Pandaiitwa chibharo vaivepe vose zvavo. Posha kana one akaona something. Ndakatanga kurura kuvarume vevanhu mumasingo zvese ndainge ndisingashari. Ndakadevelop I don't care attitude. Asi I don't care yacho vatete yakaita kuti magrades angu chikoro adone. Kubva kuma straight A student kusvika pakufeila mamodule. Yakatanga iri retake module kusvika yava repeat semester. Ndikaona kuti zvechikoro was a waste of time. Ndikatanga kurura mumabhawa. Vatete munoziva ndaibhadhara varume kuti varare neni, not the other way around. Kuita semweya chaiko. Vabereki vangu vakandiramwa. Iko kuswera kufamba ungati ndaive nemashezi edhongi rinoswera richifamba. So the reason ndanyorera nyaya iyi, I feel like ndakarobwa life pandakabatwa chibharo. Kuita senge kwakatogwa the original me kukaiswa someone asiri ini ane resemblance inenge yangu. Behavior yangu yakachinja totally. Handizivi kuti virginity yangu yakatorwa for rituals here. Kuda pane munhu ari kutoita mari nekupengereka kwandiri kuita. Chero help ye counseling, even yekubviswa kuda demon rakandigara. Ndinogamuchira. Ndinofila like upenyu hwangu huri controlled by someone else. Chandinganzwisisi ndechekuti vandaigara navo vaiva mudhiri here kana kuti zvinhu zvandakangosangana nazvo. Ndakadisappointa vabereki vangu, havatozivi zvakaitika kwandiri. Vanofunga kuti kuda ndiri kuzviitisa. Kuti ndivaudze hazvitauriki zvakare. Vanoziva ndisingamwi doro. Saka apa ndakatanga rini hazvitauriki. Tete ndibatsirewo ndikwanise kuita take charge yeupenyu hwangu zvakare. Demon rakandigara ritize. Ipapa handizivi kuti ndakabatwa chibharo nechigunduru here, kana nebenzi here, kana neritualist here. Asi chandiri sure nacho ndechekuti pane spirit yakatransfer pandiri mushure mekubatwa chibharo. Ndibatsirewo ndikunde dambudziko randiwira. Kare kwese ndaisambodaro. Zvakangotanga mushure mekunge ndabatwa chibharo, ndakadhakwa, ndakavata hope dzekufa. This is very sad because she doesn't know anything that happened. Kuspikirwa doro chinhu chakaipa fun. Ma students kuma university vari ku high school, kana if you just find yourself in papati, samwa drink yausingazivi kwairi kubva.
we are too trusting because we think the world is like us, but unotoona kuti zvakaoma haidini chataura naye mu inbox. Ndakaposta nyaya yamama vaitsvaka teacher. Thank you guys for everyone. Handiti saka nyaya iripo ndekuti pana munhu wekutanga aitsvaka teacher, then vapaita mama nemwana wavo. Saka ndoziva kuti a lot of you came muchiti moda you want to help out, but I need you to understand the situation. After tagara pasi tikaona nyaya takaona kuti this is medical. Handiti regai tiverenge nyaya. Anti makadi zita rangu ndinoita Patience. Ndine mwana wangu tinogara kuno kuSouth Africa tiri 2, maine mwana taita problem tiri 2 yekusagona kuverenga. Indakura namai vangu tichigara kumasvingo mutown. Ndakaita grade 1, 2 and 3 ndichigara namai vangu. Mai vangu vanga vasina hanya nenyaya dzechikoro. She didn't care. Even zvema fees vaisabatikana nazvo. But mumba mataigara everything was okay. Hapana chataishaya. Sister yangu yakasvika pakuita drop out kuchikoro ari form 2 because amai did not care. She did not pay my fees. Sisi vakati better vasiye chikoro votsvaka course yekuita. Takakura tichienda kumusha kwa mama kusaka. So grade 3, I don't know why, but mai vakandiendesa ikoko kuti ndigare nagogo. Amaino kuti situation yanga yarema here, I don't know. Ndichisvika ikoko life yakabva yachinja semunhu anga asina kujaira life yekumusha, like kunochera mvura kurwizi, kuenda kumunda kunorima before school, but mbuya vangu vaive nekene, especially panyaya yechikoro. Kana paine meeting vaitouya. So one day mbuya vakauya kuchikoro. That's when she was told kuti handigoni kunyora nekuverenga. Vakavhura mabhuku vakaona kuti hapana chandaigona kuita. Mbuya vakandirova pamberi pechikoro chese. So ndakanzi ndidzokorore. So I went from grade 3 back to grade 1. But hapana chakachinja vatete. Then grade 3 yakupera sisi vangu vakauya kumusha. Vakaona situation need the way yandairarama life. Zvekuenda kochera mvura nekurima kumunda. At that time mama vanga vari kuHarare. So my sister vakanditora akanditsvagira nzvimbo yechikoro kumasvingo. But pachikoro apa nzvimbo yegrade 4 panga pasina, so ndakadzokorodza grade 3 futi. Nguva yacho zvinhu zvainetsa. It was 2008. Maticha vaistrike. That same year sisi vakarwara necerebral malaria ndobva vashaika. So mama pavakanditora vakabvunza kuti ndava grade ani, ndikati grade 5, and since she did not care about nyaya dzechikoro, havana kunotisa nyaya yangu yekusagona kuverenga nekunyora. Ndakadzosera kumusha for grade 6 and since ndanga ndati kure nyaya dzekurima dzanga dzava wese, and since ndini ndaiva mukuru, I was expected kuchengeta vana vasekuru nedzimwe hama. So ndava mugrade 7, amai vangu pane pavakauya ndikavaudza situation and how ndichichengeta vana vese pamusha, and ndaisatengerwa kana hembe kana chii. Amai vangu vakanditora zviya zvechiramwa, havana kumboita hanya nemaresults angu for grade 7. Vakanditsvakira nzvimbo ndikapinzwa muform 1 and I was 15 years old. Form 2 ndanga ndaane 16. Ndakatanga kuda nemukomana ndikaita pambiri. Takaita zvemarriage for about 3 years zvikazopera. Ndakadzokera kumba ndikagara namai. Mwana wangu akatanga kuenda kucreche. Relationship yangu navamwene was good zvokuti vaitumira mari kundibatsira kuchengeta mwana, and ndakatanga kutengesawo kuita extra income. So now mwana ava 11 years and I noticed the same problem neni yekusagona kuverenga. Pandakauya kuno kuSouth Africa ndakamusiya 2 years ari kumba namama, but vaitaura kuti she's seeing kuti mwana ane problem. So 2023 ndipo pandakanzwa kuti mwana hana kugara zvakanaka, hanzi aenda kuchikoro ane tsvina, aigara achichema nzara. So ndakauya naye kuno tikaita zvekujumpa board. Situation yangu is so bad zvekuti chero mamessage handigoni kuverenga. Ndinoita forward kuna mama, then wonditumira iri audio kuti zviri kunzi kudii. Mwana wangu is now grade 7 and the same challenge neni, but kuma teachers ake no one had said anything. Ndinonase kuti education yekuno iri kumashure than kuZimbabwe. So ndanga ndafunga kuti form 1 adzokere kuZimbabwe. Handina hangu mari chete, but ndiri kutsvaka someone anokwanisa kundidzidzisa online. Even kumpa 200 or 300 rand achindibatsira, handina stable job. I just do my piecework. Chirungu chekutaura ndinogona, but pakunyora nekuverenga handikwanisi, even shona yacho. So help me find someone anokwanisa kundibatsira. Alright, after reading this story, ndakataura navo. She's a very beautiful, friendly woman. Dambudziko ndiripo nderekuti havagoni kuverenga. Kusagona kuverenga kwavo hakusi kuti idofu, kana kuti hakusi kuti havana kuenda kuchikoro, no. But iproblem yakagara iripo, ende gogo pavakaudzwa kunzi mwana ane problem vakamurova.
nyaya yakatumirwa iri audio. After yatranscribewa, Michelle said this could be dyslexia. The dyslexia ndete something like that, because pane vanhu vekuti kana vachiverenga kudai vanoona mavara achibuda so vachitogwa nawo. I think ndizvo zviripo, because ndiri kufunga vanhu vakawanda vanga vari kuti we were offering to help to teach her. Vamwe nyanya kutozobokupindurai, because like I had to read this so that you understand the background of the story. Panotoda maybe vanhu vakatraina for special needs on how to teach people like her, because this is hereditary. She said mwana hagoni kuverenga, but vari kutotaura kuti mama waigara vachiti haugoni kuverenga sasekuru vako ningi ningi. Saka this problem has been in the family. Kusatogona kuverenga chaiko, kwete kuti munhu anga ari dofo or anything. She cannot read. Situation yakaoma. But manje yaripo ndekuti vada kutoenda kunotora passport. Chero kundotora passport vachatoenda namama vachanowafilira. Ende munotoziva kuti guys hamusi kuisisa impact nezvinhu izvi. Like every day totumigwa ma-message, you don't even realize it. Every day totumirana ma-message. Kubasa chako unofanira kufila form. Kunotenga chikafu mu-restaurant nosvika womira woverenga. Imbozvitarisa kuti how many times do you read? But you don't realize kuti you are reading because you know how to read. Imagine how is a life affected. Chero kapinda muShoprite achida kutenga, she cannot read because mavara anenge achitogwa nawo. Skana zvakaoma. Alright, regai tipinde munyaya yedu yekupedzisira. Guys, ndokumbira kuti mutumire ukanyaya dzenyu. Hamusi kunyatsotumira. Tosimboita ma1 hour panapa. But now ndiri kuona kuti time yedu iri kuita ichidzika. We really need to do something. Vatete ndiri kurwadziwa zvakanyanyisa. Ndiri kuita kushaya hope. Chokwadi zai rangu regondo ropindawo muraundi renyama. Kuitwa beef committee yenyama yemunhu here. Ndiri kuti ndikafunga nyaya iyi ndonzwa kuzarirwa. Asi hapana mabudiro. Ndini ndakatarisana nemukando. Mukando wedu uri different. Instead yekukandirana maplates nemapoto nemagroceries, tinokandirana vanhu. Maverenga mushe vatete tinokandirana vanhu. Ndaimbofadaya tiri kwevamwe, asi rwendo runo zvakatarisana neni uye hapana matiziro. Ndinonyara kuya pamberi pechita chevanhu ndichitaura kuti ndini, kuti ini ndiri muroyi. Handibvari machira muchidimbu. Ndinomuka usiku, asi handingomuki ndiri ndega. Tine group rangu randinofamba naro. Tine group of 8. Tine ma-professions atoshanda masikati because night duty haina mare. But it's a calling yatakadana tikadaira. Asi isu tinoshanda zuva patinovira, not kwakachena. Ndaitova new area yandiri kugara. Asi mweya yedu yakasvikonwedzana ndikasvika ndikajoina vatete. So taita ma-rounds enyama. In the first rounds, unotofanira kutora wemudanga vatete. Wemumba chaye, one ukama weropa naye. Zvanga zvakanaka tiri kwevanhu, angava musukuru kana mwana, ndanga ndisina problem nazvo. Now zvatarisana neni, ndiri kurwadziwa zvisina kamboona, Eunice ava kuda kudyiwa. Vatete ndakambozvita offer hangu ini kuti ngavauraye zvangu ini. Asi vakati makodo angu achembera haachanaki. Naye atete sure 42 years dzoga unganzwa achemberere. Mugoona ndakazvaura ndisingaroyi. Ndaitova right ini. Asi ndakazotemerwa neimwe hama yepedo. Ndichitori mwana ndipo ndakatanga kusangana nevanhu vasina kusimira, varume nevakadzi. Vamwe vaiuya vakatasva mapere, vamwe ndivo vaiuya vari murusero, vamwe vaiuya vakamonera nyoka muchiuno. Taiti kana tasangana taimwa ropa usiku, ende hama yakandijoinisa was a high ranking witch. So as a placement ndakanzi ndaizoroorwa, asi mwana ndaingozoita 1 bedzi. Ndakambozama kuzvifambira kuti ndiitewo umwe mwana, asi zviri kutoramba miko yakaitwa pandiri imbambaira ikabhenda haitasanuki. Taifamba mudzimba dzevanhu, vamwe taisiya tamonyora musoro, vamwe tairovesa nezvinhu kana zvishiri muromo wenda pasaidi, vamwe taitumira iri mheni chaiko inorwa masikati machena towana nyama. Asi zvose zvandakaita ndinoregreta kuti dai ndakagara ndaudza someone kuti ndizvo zviri kuitika kwandiri, maybe ndaikurumidza ndawana help. Izvezvi my only child Eunice ava pachopping board. Ndinoziva ndakatadzira vazhinji, asi kuti mwana wangu apinde paraundi renyama ndiri kunzwa kukonewa vatete. Ndoziva handibatsiriki, asi ndanyora nyaya yangu seyambiro kuti vanhu ngavanamate, nokuti ukanamata unonzvengeswa zvizhinji. Ndinoona patinoroya dzimba dzevatendi dzisingapindiki. Dai ndakawana akandibatsira ndisiri mupfumvu yakadai. Manje mbuya vandaigara navo vaingoita basa rekutevedza ndare. Ndikadhererwa nemweya yetsvina, mweya weuroyi wakaipisisa, asi mwana wangu kana
mwana wangu nditi zvekudi tete akararama chete ndinosiya zvose kana zvira kuti nahangu ndinofa handina mhaka ndakatadzira vakawanda asi Eunice wangu Eunice we chokwadi waenda achiri chanana kudaro. This is deep, eh? Munosvika kunyama chaiko chaiko. Zvakaomazvo. All right. Guys, tokutendai nekuda chirongwa kwamaita. Mwari akuitira zvakanaka, tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Musarega kuramba muchitumirawo nyaya dzenyu. Tipei ma-testimonies of what God did in your life. Tipei nyaya dzema-landlord vari weird. Tipei nyaya dzenyu dzana amwene. Tipei nyaya dzana mai venyu. Tipei nyaya dzenyu. Handiti mutongo kupostai muri anonymous so that we keep the conversation going. So that we continue telling our Zimbabwean stories. Tokutendai nekuda chirongwa kwamaita. Mwari akuitira zvakanaka, tichadzoka zvekare. Remember to click the red button and subscribe so that we can grow our community. Tatenda. Bye-bye.